Jesu angetinasha mkabi akashanya pamba anakuna usia baba wa brata para shangu kabamba mugunze katinasha ujitanzi mofu sino baba Mose tinasha kabaka tipacha unoti kosmasi unochipa kana tinasha sidaro kwa Jesu unapokea pakita Costa mukoma nandukarane zvake anongoita zvinhu zvake panyika wandiri kushumira manje is more than tinasha kana tinasha chitonza shanduka mumuri unojoina yoti pachechi tinashaka na ashanya unaenda kuyuti zvino wamasimba usagashanya anoda simia rato gogodera rine makore akawandisa risisina tarisiro kana hopu rinota ndina munhu shoko robva rati iye wakava munhu. First birth iri physical haishande nechoice unongoberekwa naakubereka iyeyo ndizvozvo hakuna mwana akapiwa kodzero yekusarudza mubereki usati wauya panyika kuti tsvaganga ite mudhara wako dai tiri kwati vhayo tese mudhara dai asina mwana izvezvi dai tiri kwase tese but haisarudzike manje unerekana waberekwa mumayambara noumwe mudhara ari kungoruka mabhasiketi haisarudzike baba inorwadza wakashikira haisi nyaya sarudzo yako na Kristu ine nyaya hauchinje history but destiny future zviri pasarudzo yako background panapa visa pfungwa yekuti handina kwandinoenda naJesu noenda kuri inzwa yekunamata zvakareruka ndezvekudai so learn to practice vanotaura chirungu vanoti practice makes perfect. Unoziva kuti kune munhu asingagone kutakura munhu nemota kumupa lift achiuya kuchechi kune vanhu vakugona kupa mumwe munhu mota gepi racho rakakurisa iwe kuti munhu angoti 1 minute ndifone foni yako haugone kune vanhu vakutotengera munhu foni yacho gepi reupenyu ipapo rakakurisa. But handisi kuti tangira ikoko practice from small things. Varume chinochinja upenyu mukunamata action than tears. Prayer attracts God's attention. Action attracts manifestation of a blessing. Ukachema ukanamata vanokunzwa but chinoita kuti vakupindure hakusi kuchema. Ukachema vanonzwa. Matthew 6 verse 6. Kana maakunyengetera pindai pakavanda muvhare musuo. Mwari anoona kwete anonzwa. Kunoti pawapinda mukati do will reward you. Reward iri connected net doing not crying. Wachema nguva refu life haisi kuchinja indava. Tarisa ku action side. Your platform kuchina so. Ngatichengetedzei dzimba idzi. Musarega murume wako anongoenda because haona kurongeka. Kune vakarongeka vari kusiwa nekuda kumwe china. Don't judge people kana wako ari pamba. Ndakazodiscover kuti vamwe varume vasiri kunze vakasiri kuenda kunzewo havana zvokuendesa kunze kunodhura. Kunobhadharirwa vanhu rent kunzewo kwasamuzvizive. Akakuti kunze kunodiwa munhu ndiani? Akudiwe munhu, kunodiwa zvikwanisiro zvine munhu. Asikana ngatinamatire dzimba idzi. Vamwe mainingi murume wakaenda. Isu ngati wedu aripo. My husband munhu anozvibata. Akatobatwawo nesituation. Kunze uko kunodhura. Handizive varume vandiri kutsika manje avo. Emazuva ano vanoti bohere varume, bohere akumana.
Also was in the Torah. Hey, when you take one, I take our my mom. I don't know if you're all taking a foot. Why don't you take it out when you went at the tennis? Hey, when you take one, I take our my mom. You are my actual baby. So I'm my own now tender. Because I don't take any life. No, it's never funny. Very companion, no, for which I can go fast out. Shower and never be. I go waiting. Mukana uchiripo kurubika mwari wokushumira mwari take advantage kurubika mwari shumira mwari inosvika nguva yekuti hauchakwanisa shumba yako yakafira pari wakabroka but uri mumunda washe are you in the vines uri muna Kristu nokuti zvikaoma uri muna Kristu he makes a way. Shikarema uri muna Jesu, he makes a way. Shikarema uri wenda. Palinyani. In the last days, I'll pour out my spirit upon every flesh. Sons and daughters will prophesy. Apparently prophets will prophesy. But when Pacho Mara Vashan title, sons and daughters will prophesy. Apparently I'll pour out my spirit upon prophets, sons and daughters. Kereke ya mwea, inotunga minwa na mwea. Wakoma ina skana, nyasha zembu wa yenu, gazi wa msope. Walinga wa kushambise. Arawa, nabaga wa nankokuna na sekuru. Zanzu kuwata, nanichara pa wope. Wacharota wope, kereke mbea mwea. Taakuna watana na uya mcheshi. Kwende pa kupata testimony chete. Anote hama zangu nakarara. Mwali wali kuti. Taakuna sekuru na uya mbeli mcheshi. Wote nine item ya nina yo mwaya mchene wadishangira madekwana wakanuza mtu chechi ngaitanye chechi ngaina mate takuda mukamo ya mchene mchumbo yake takuda wakoma na nyasikana wanote datakara mwali wanipa vision wanuonesa kukura belasa mwali wanuonesa zakinofanu wapita lati pari imikana tilimu masuwa alimuduru wa mwaya na mwali lati reke ikumunikiza mwaya mchene lati telele ichimondiwa na mwaya kwende kuti mwaya titelele isukati zvinipisa isevanu titelele hii muntu wokereke Nikare ndevizwa kuti Peter ndiye akasimba pavadzidzi vese kana Jesu paakabatwa muGetsemani vese vakatiza Peter hana saka ndaifunga kuti ndokusimba kusvika ndaverenga kumberi pandakanzwa kuti pane musikana akaona Peter zvikanzi uyu mumwe wacho Peter akaramba ka3 kuti Peter hatize anoteera kuti arambire ikoko ndokwa kumusangano harovhe anozorambira muno ndo manenge achiti zvazviite izva komadi kusauya pakangoimbwa so maimbire wayaya that's right paitwecha ko wadi kurova mweya wa Peter wokuti anoramba ari muno apa ndakubata Peter wabatwa ipapa pane zviri kutoonekwa zvisiri right na Peter kuna atoonekwa kunzi hakusi kupfeka ndi Peter ye iyi hairstyle wanga wanayo last week ndi Peter ye apa ndokubata apa haurovhe aiwa unoteera kuti urambire muno moyo wacho handina iwo wokuti kamunhu kanoswera kachingodhakwa kachikushungurudza chingoti murume wangu Mwari rangarire murume wangu ina handizvigoni agonawo kubvumawo zvinogonekwa nevamwe ka iwe pane kutsungirira kune madzimai kwekuti dai tiri isusu vakadzi vacho takaenda kudhara tigarire izvo zvigone iwe gonawo kuona strength ine mumwe kuti ugone kuva imparted handisi kuramba kuti une zvaunogona nekuziva but there is a Jordan river that respects somebody's name so you need to be humble Mwari anenge achingotaura ndiri Mwari waAbrahama waIsaka waJacob varume vari 3 vava vane strength in different areas
Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jacob. Inda vachida kuziasosita nemazita aya. Ari kuti mumwe nemumwe ane nyasha dzandakaisa maari. Ukadawo zvawada munguva yefemine, shedza Mwari wa Isaac akamudza kuti dyara mufemine munzvimbo yeGera, akakohwa. Ukada kubudirira munyika yevatorwa, namatawo kuna Mwari wa Jacob akamurangarira kumba kwa Labhani, akamupa pfuma zhinji ari munyika yevatorwa. Mumwe nemumwe ane strength yake. Learn to appreciate others. Zekuti imwe situation uya Mwari avaite mistake. Avakupe bhachi rekuti ukarova Jorodhani aripatsanuke. Mwari avaririsa mufundisi panzvimbo asina anointing nechekuita nenzvimbo. Mwari avaite mistake. Avakupe vatungamiriri vasina chinhu chiri mavari. Mukaona mapiwa Moses anokakama, ignowai kukakama, endai paRed Sea. Tsvimbo haikakame. Munoyambuka nemudhara asingataure mushe. Don't focus on weakness. Iti Mwari mune chikonzero sei makatipa vafudzi vedu. Ndakudawo kugamuchira nyasha dzamakaisa mavari. Moses anokakama but paRed Sea munoyambuka. Red Sea haidi good English. Inoda mudhara ane tsvimbo. Inetseka kuti sei muna akasachengeta mwana wake anoendeswa kumaintenance. Indaifungudza kuti zvaifanira kuita easy kuti munhu ade mwana wake. But zvatinofunga kuti zviri easy, zviri common hazvisi. Kune mweya inorwisa munhu. Nokuti wake waakabereka achengeta. Nyika pakutosvika kugara pasi kuti ngatisungei ana baba vasiri kuchengeta vana. Unoziva dai kusina NASA. Vamwe vabereki dai vakafa. Nokuti vakabereka vana vasingazivi kuti vakaberekwa. Vabereki vakutopona nemari yekunasa iva nevana. Nyika yakagara pasi kana tikasaisa NASA vamwe vana marombe mwegara anofa. Raiti zvinofanirwa kureruka kuti munhu achengete mubereki wake. Hazvina kuita sekudaro panyika, pane mweya inorwa nevanhu. Kana uri mubereki une vana vanokuchengeta, ipambiri kuizvi, Mwari wakuwanira nyasha. Nokuti hazvisi izi kuti ungonzi une vana kuti ana vana vazhinji vanotowana, but ukaona mubereki wako unonzwa tsitsi. Kune mweya inorwa nemhuri. Ukaona mhuri yako yakangona paso muchinamata Mwari, ipambiri kuizvi naMwari. Kudza Mwari ugare kuna vanotenda. Nokuti hazvisi nyore. So ukaziva kuti ndimwe. So Zakeo wakaenda mumuti. Jesu ndokubva atopfuura neikoko. Haana kumuudza ndiri kuenda uka. But paakangoenda mumuti, paakaenda paplatform iri beta. Yes. Yakava law of attraction. Jesu ndokupfuura neikoko. Ndokubva muti Zakeo buruka tiende kumba kwako. So chakapa Zakeo kuhosta Jesu kumba. Advantage yake hombe Zakeo. Disadvantage. Yekutanga ari mupfupi. Because varefu vakaona Jesu. Mupfupi akaonekwa akaenda kumba naJesu. Saka panotangira nyaya disadvantage. Yes. Nokuti danga akareba kuenzana nevamwe aingoona zviri kuita vamwe. So sometimes disadvantage ndo platform yakatoiswa naMwari mulife mako so that you rise. But problem ndeyekuti wakaipa unokupa mentality yekuti ona vamwe vari paplatform iri nani, ona vamwe vanotangira pakanaka vakuberekwa noberekwa nazvo, vamwe vakaendeswa kuchikoro vakazodii. Ma-disadvantages pamunhu aripo, but kutsvaka a way yekushanda ne-disadvantage iyoyo kuitena to become advantage, that way iriko. Mwari une favor. Murume akagara paBethsaida ane vanhu vakamutakura, but vakamucheta pakotatu. Pane mweya wekuva too close wosvira mudhuze. Modanana pakuti achikuroora kungoti kuti yatororana rini, ndopanoti ndoda kumbofunga. Saka kwese kwanga sikafunga kuti kisa munhu muchienda out, pachibatwa munhu muchienda maslipover, pasingafungwe. Yakuroora ndoya roreka nezita raJesu. Mweya wakotatu ndauramba. Engagement ringi yachembera manje. Zvinozikanwa. Saka ataki inotangira pamakombe. Uchida kutora passport yanuti nhamba yakwana. Kusvika unosvika paunoora moyo. Nenyaya license inotozikanwa. Kuti unogona kudrive mikana yacho motikari iripo. Saka zvinongotangira pakufuira kumadhiramu. Wanzwa nekuenda. Iwe hazvikunetsawo here?
Ndikari ndaiti kudrive ndiko munhu akafunda, munhu akangwara. Zvikandazochallenge ndakuonawo kamuoka munhu kachidrive ndikati chinhu chiri ordinary zvekudaro. But pane nguva yekuti iwe ukachivavarira kana ukaverenga provisional yacho kana ukadii unowanza kuti hasi kuitawo foira. Iwe unetsika kuti amana ndoda kuita driver chete, munyika imwe hausi driver. Problem ndeyekuti unozviona sechingwa, hauzvioni semunondo. Vamwe vachiona vari kuti taona chingwa chichipinza misasa. Mumwe ndokubva ati musanyeperwe varume, kune vanhu vekuti unomuona sechingwa but uri munondo. Saka nhamo ndeye maonero ako aunozviita. Usingatarise munyika imwe yamaonero aunoitwa naMwari nenyasha dzakadurirwa pauri. Unoti mutumwa yake mata ugone yet murume uyu is in the right place. Inotoya mutumwa waMwari. That's a picture of a church. Is in the right place. Mukati make mutone shunguwo dzekuti pamwe zvingaitawo zvakanaka. But pese paanoda kuedza kupinda, somebody goes ahead of him. Urati haasi munhu anga asiri kutraya. He was trying. Mvura ikabvongodzwa aitoedza. He was trying. Wherever I try to get in, when I'm going, another man goes before me. Which means the going part yaitova mahari. Waitombozama. Ari halfway kuda kuti asvike. Maybe asaiwa ne distance diki. Aingoona mumwe munhu aenda ahead of him. So munhu uyu munhu ane shungu, munhu ari kutraya, but things are not happening. I don't know whom I'm talking to this morning. You have been trying. Mauri mune shungu. Une shungu yekuti zvinhu zviite. Une shungu yekuti zvinhu zviendeke. Une effort yaunoisa. But nekuda kwekuti unokundwa, unotangirwa. Sometimes people will judge you. Kuti haasi serious. Haasi serious. Haadi. Haagoni. But this man, I want a picture yekuti ari kutotaura kuti whenever I try to get in, somebody goes ahead of me. With you, the trying part iri mahari. Ndoda kunamata newe mudikani mangwanani ano. You have been trying. Une zvawazama. Une zvawatraya kuita. To an extent yekuti une makore pasina chafamba, but une makore yekuti uri kumbofambira nyaya dzacho, but hapana chiri kufamba. Uyu ari kuchinyira mumwe wake nokuti mumwe haana mwana. So yakakwana nguva yekuti munhu uyu arwadziswa zvakanyanya. Bhaibheri rabudisa pachena kuti aigara achichema. She wept and did not eat. So anga ane pressure mumba maari nekuda kwekuti iye haana vana asi mumwe wake ane vana. So zvakacreate katension kana kuti zvakacreate mweya unogona kunge wakasumuka pakati pedu kana tichizvikombera neupenyu hwevamwe kana nevamwe vedu. Chandoda nditsiure nekudzidzisa mangwanani ano the spirit yecompetition. Regai nditaure this statement uibate zvakanaka. As human beings, we are designed to learn from each other, but not to copy. We are designed to learn. Takasikwa tiri vanhu vanofanirwa kunge vachigonawo kudzidza kubva kune vamwe, asi kwete kutedzera vamwe. Learning and copying zvinhu tu zvakasiyana. Kudzidza kuona zvaitwa nemumwe, zvokuencourage, zvokutsiura, zvokusimudzira, but woziva kuti iwo unofanirwa kuitei. We are designed to learn from each other, but not to copy. And kope kuti ningi ari muministry ari kuita zvakati nezvakati ministry ichikura zvinhu zvichifamba zvakanaka. But ndinodzidza kuti ukaita zvakati yet ndozvimolda kuuya mudestiny yangu nezvandinofanira kunge ndichiita. Jesu neimwe nguva nekumwe kutaura unoti kutenda kwenyu kukasadarika kana kukasaenzana nekunoitwa nemaFarisees hamungawane ushe hwaMwari. Which means ane chaadzidza kuti mukurasika kwemaFarisees awa vari so dedicated. Mukurasika kwavo vanhu vanoita zvinhu zvavo nemoyo although vakarasika. Saka chiripo ndechekuti munogona kudzidza dedication, kushingirira, kuzvirovedzera
pachinhu chamunenge muchiita, kwete kuteedzera zviri kuitwa nemaFarisees, not copying them but learning from them, kuva dedicated pakuita chinhu. Awa risina doro zvidhakwa hazvipinde, nokuti havadi bhawa, vanoda doro riri mubhawa. But church isina mweya waMwari, vanhu vari kupinda. Ipapo ndo pakatozooma kama. Chidhakwa chinobvunza kuti urimo here, onzi hamuna, unotoona chakutoti kuda kuti munhu ari kufambira zvaanofanirwa kuwana imomo. Kana zvisimo haadi building yacho, haidhake. Kuda kuti mutende akudawo meso emweya ekuona kuti Mwari arimo here muzvinhu zvatiri kuita izvi. Nokuti nyaya haisi yebuilding. So David anotiza Absalom, nokuti Bible rinoti you must run away from the desires of your flesh, but you must resist the devil and he will flee. Kuda kuti chinodzingwa is the devil to flee, but chaunotiza manje iwewe unombodzinga Satan, the desires of your flesh. So when you look at Absalom, Absalom is part of David, is the flesh of David, is the blood of David. That's why every battle in his bloodline, David cannot decide not to fight back, but to run away, because I need a deeper revelation. But whatever is of my flesh, I'm told by the scriptures to run away. In running away, you are obeying scriptures. It doesn't mean you are weak. Uchaona kuti David paakatiza Absalom, Absalom akafa. In running away, inenge iri obedience, yes, scripture and revelation. Resist the devil and he will flee from you. But run away from the desires of your flesh. Muchaona kuti coin harisi panze, coin riri mumba. But kuti munhu azive kuti pane chiri missing, ndokunge achiziva pekutanga kuti ndanga ndine zvingani. So munhu akava knowledge concerning the word of God, anoziva the original plan of God, anoziva package irimo muna Kristu. Kuda kuti akatarisa upenyu hwake akaona yashota, zvinofanirwa kukudena kuti I need to recover. I need to recover. Why? Because coin ragara riri muno nderangu. So mukadzi uyu ikereke ichechi inofanirwa kuziva package irimo muna Kristu, kuitira kuti ukatarisa upenyu hwako unotoziva kuti pano pane chiri kuitwa advantage ida kutorwa naSatani, but chandinoziva chokwadi ndechekuti muna Kristu mune izvi neizvi neizvi. Utano ndehwangu muna Kristu, kubudirira ndekwangu muna Kristu. Then wopinda mu process to recover. God bless you, God bless you, God bless you. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuitire nyasha. You want to elevate in every sector of life. You must pray for God's grace. You uchivavarira to be disciplined. Wotoda ufuti mweya wa Mwari, because zviri matiri munyama semunhu kana waikoko, you can do anything. Yeah. And ndakazviona even in preaching, une messages dzaunoparidza wakabroka. Yekuti kana mari yacho yapo unotaura mushonga zvekuti vanhu vanoshama kuti achiri bishop wedu, because wabo life inodaro. Saka zvinhu zvotoda kunamatirwa kuti Mwari ndibatsirei. The more people clap hands for you, vachifara uchisumuka uchidi, the message inoenda ine katrend kekuchinja. So you can tell kana muchitera vashumiri wakawanda kuti dzairova dzaimbodai hanga ari munhu kungoenda kumusoro kuzvatochinja to an extent yekuti akutoda kutonamatirwa. That's why there is need yekunamatira vanhu vaMwari.
because the more yaunogona kushandiswa naMwari, pride creeps in. Pride, fame yamo, automatically the devil agara pa standby to attack you. Pese pa uri kurise. Saka nditozoona kuti kana maapatsano kwamukataura message, tine ma message atinotaura atino regret. Siwashumiri, but andigona kuenda pamberi pano kuti apa ndakabhaisa apa anga ari manyemwa. Very few do that. Very few do that. But apa ndakazongodai so, but anga ari manyemwa. I remember there's a certain prophet mwandinombodzwa so akazombotaura kuti pandakaprofita chibhora chechi sorry guys angangoma nyawu ya asi zvemweya but inyaya kuti ndaingofunga kuti timu yakati inowina saka ndakanda kuti vanoenda munobeja kudidi. I respect that guy so much. Yeah, one of a kind prophet akabuda pachena kuti pandakaprofita bhora riye paworld cup apa yanga ari manyemo. But most of us manyemo acho tunatsvagira vhesi rekutsigira. Why? Because fame. That's powerful. So self-discipline, is it something that you're born with, or it's something that you need to be taught by someone, or something that you need the wisdom of God for you to? The brothers remained quiet. Don't say that. And this year I'm quiet. Your focus must be here. Unaabuswa shukuru shama mtakwana. Nesha kanaka shamuni nesha mtuko na nebrine pii. Ile ritaya apacha kanaka chumiti. Shida basi. Nema shandura wamurita iwaya. Kumbo mtu asili. Shukuru shama mnyamene mfuga. Wakada nika wakasabani. Matikita wasuni kwa washe. Bitterness, it blockage your blessing. You know, Baba will disappoint when you have. Why are disappointed? People they disappoint, but God is so faithful. I expected the brothers to tell me, Kunababa, what father? Chaitaka to do English, they say, I'm so bad, I'm going to Fanda wa mtu wao ndiye anatukuza kutipanga pasha. Sifa nataka mnini. Utakuvuka kama pesa. Kulia nini? Bali potential wana ability kuliza situation yenu. Oga basi, wauzi shida Mungu hata anavyo. Remove that bitterness in you. But disappointment means a man who is seeing. God is so faithful. The name Canaan is associated. Yes. Canaan became a red with the milk and honey. In other words, Canaan was now associated with blessing. But from Noah's mouth, it was associated with a curse. Without the millionaire, you don't want to tell us to get him back. But you will watch over for another attendant, you don't tell us. Unushika mungu wakati sabina wapika. Wakai kanu fara mtuna wakati sabina wakachumili kaingo. Mtuwa washaki sipo wakai tispo. Wakai yami tawamiwa, wanapo umeenda. Izo shushunu watu wafugelezi bidi mshuno bata. You know what? But bitterness is very poisonous. Remove that bitterness. Like this I say, you can trust upon the Lord. No matter what I attend, but money one day will use. Money the guy you situation yao. But money you are not saying to write on something yao. But what you do is to write on something salam. But what you are not saying to write on something utangu. Tasa mshinga ile shangani kama. Usana bila feel bitterness. If blockage of blessings will be one. Do you know what's actually for? And I want to understand what this is. Chataka siya, later see and don't want this. Matthew chapter 1 verse 19 in the Bible reads, and her husband Joseph, being a just man and unwilling to put her to shame, resolved to divorce her quietly. Mary wakatomboda kudivorced.
nekuda kwekuti watakura program yedenga ane pamuviri pamweya mutsvene. Joseph, as being a righteous or a just man, vanhu vari right vari dangerous kana vasina a right revelation. Vanhu vari right vari dangerous kana vasina a right revelation of what God is doing. Self-righteousness iri dangerous kana usina the revelation yezviri kuitwa naMwari. Joseph was ready to divorce Mary because he was a good man. Saka ari kuti handidi kupiwa nyadzi kunyadziswa nemunhu wandandi naye murelationship wandisina kuvata naye ani pamuviri. So he planned to divorce. Nhasi church inodivorsa rudo neimwe church nekuda kwekuti pane zvavasingazive kana kunzwisisa, zvavasina kugara pasi vakaonesana, but vakangosiyana vakadaro kuti avakarasika havazivi vanoita zvakati, handidi kutaura nawo. Aya, dai Mwari vatibatsira. Dai Mwari vatibatsira tawanirwa nyasha. Damdziko ratinaro is the body of Christ. Nderekuti we are divided. And I'll give you this statement. Statement yekuti mabasa ari kunetsa. Iri divided into two. One side ichokwadi, the other side is not true. Because kune mabasa ari kutsvaga vanhu. Ndaita nezuro paSunday meo ndikatoona kuri kudiwa engineer. Kuchiredzi kutriangle sugar. Saka statement yekuti mabasa ari kunetsa inofanira kuchinja yasvika palevel yekuti mabasa etype yangu anonetsa. Why? Because zvinokuencourage, zvinokumotivate. Uone kuti pane problem sometimes asi mamirire zvinhu, but mamirire andakaita inini pazvinhu zvacho. Because kune mabasa ari kutsvaga vanhu right now. Saka mulife mune mabasa anotsvaga vanhu nevanhu vanotsvaga mabasa. Saka secret iri pakuti iwewe wacho type yako ndio ine nyaya. So keep on moving, keep on focusing. Unyatsoziva kuti pane kuri kuendwa, and life haisi kuramba uchiblame munhu nekutarisa kuti dai ninga akanditirawo zvakanaka, dai ninga akandigondera. Vanhu vazhinji vatinoyemura nhasi vanhu vakabva muresult yekuti vakaitwa rough, but vakadecide kuti I need to keep on, I need to move on. Life ndo zvairi, life ine machallenges, life ine pain, but nyaya hombe ndeyekuti nyangwe Mwari vakuchengetei, Mwari vakuropafadzei. Zvamunobata zviropafadzwe. Nyasha mumhuri dzenyu dzidururwe naMwari. Mhuri dzichengeteke. Vana baba vagare mudzimba, kune mweya uriko mazuva vanoti masmall house. Kachirungu keunzenza kakangovhara unzenza wacho. Ko chirungu chinoviga zvakawanda ka. Ukatonzwa munhu atinde nesmall house unofunga kuti hamene zvakanaka zviri kuitwa. Vakutotadzirwa Mwari ipapo. Vane madzi avo wakaipa ndo uchenjeri hwaakaisa ukuisa mazvo. Munamato wangu uye munamato wedu nokuti dzimba dzichengeteke. Wakaipa hadi kuona dzimba dzakamira nokuti foundation yekunamata inotangira munhu. So ndinotenda Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Inetseka kuti sei munhu akasachengeta mwana wake anotonyenswa kumaintenance. Indaifunga kuti zvaifanira kuita easy kuti munhu ade mwana wake. But zvatinofunga kuti zviri easy, zviri common hazvisi. Kune mweya inorwisa munhu nokuti wake waakabereka achengeta. Nyika pakutosvika kugara pasi kuti ngatisungei ana baba vasiri kuchengeta vana. Unoziva dai kusina NASA, vamwe vabereki dai vakafa nokuti vakabereka vana vasingazivi kuti vakaberekwa. Vabereki vakutopona nemari yekunasa iva nevana. Nyika yakagara pasi kana tikasaisa NASA vamwe vana marombe mwemugara anofa. Raiti zvinofanirwa kureruka kuti munhu achengete mubereki wake. Hazvina kuita sekudaro panyika, pane mweya inorwa nevanhu. Kana uri mubereki une vana vanokuchengeta, ipambiri kuizwa Mwari vakuwanira nyasha. Nokuti hazvisi easy kuti ungonzi une vana kuti ana vana vazhinji vanotowana, but ukaona mubereki wako unonzwa tsitsi. Kune mweya inorwa nemhuri. Ukaona mhuri yako ikangona paso muchinamata Mwari, ipambiri kuizwa Mwari. Kudza Mwari ugare kuna vanotenda. Nokuti hazvisi nyore. So ukaziva kuti ndimwari, kuva nemwana chaiye muruoko handi chinhu chiri nyore. Kwauri zvakajairika nokuti une vakawanda. Hauzive pain inofamba nevanhu vanenge vachitsvaka mhuri. So kana mhuri ukaitarisa iripo
inyangwe mukushaya kati nawe kuti vana unawo zvinokudzwa Mwari izvozvo. Vanhu vakamirira kuti vatange vaona zvihombe muupenyu kuti vazaona nguva yekutenda Mwari. Zvazviri izvezvi munozoona kuti nzara chaiyo kunzwa nzara iropa zvadzo. Reganitsanangure. Ukanyanyorwara unotomanikidzwa kudya. Kurani unosvika stage yekuti hauchanzwa nzara. Kutone mapiritsi anonzi maappetizer anokoka nzara. Ukatoona uchitoinzwa so ititi Mwari makanaka ndiri kuinzwa. Nokuti kune mapiritsi ekusainzwa. Every level stage yauri inoda kuti ugone kushumira Mwari wakasununguka. Wese munhu anogona kuti akabatsirwa nemwe munhu. Ndakamudza umwe munhu achitaura kuti munhu yangandipe this kind of help, angandipe mari iyo, yangandipe kamari. Inzwa munhu ane kukomplaina mukupiwa, mukubatsirwa. Haisi mari yawashanda yauri kutambira. Help yekuti munhu angofunga kuti rega ndikubatsirawo nechichi. But munhu anosvika pa level yekuti haagone kutenda, haana a thankful heart towards anything chaitirwa nemumwe munhu. Isiri payment but just a gift. Munhu anonzwa kukosha zvekuti akapiwa zvichida mari shoma nemumwe munhu anoona sekunge achinyirwa. Yet the real truth is mari iyoyo haisi yako, akupa out of love. Aigona kutoishandisa chimwe chinhu. Hazviro kuti wese akubatsira chinhu ichocho haachachida muupenyu. Inyaya yekuti akuda iwewe kudarika chinhu ichocho. Otherwise basa rekuitisa mari shoma yaakupa anaro. Kana vamwe vanhu vekupa mari shoma iyo yauri kukomplaina anaro, but asarudza kupa iwe. But iwe unogona kusaona Mwari nokuti une breakthrough, une zvihombe zvawakatarisira. But I've come to tell you this. Murume, have a positive mind. Believe that I can rise and God is on my side. Varuma vakasimuka vakatanga kufamba, God joined them. Vakava nema results. Rega kuramba uchingoungudza nekuchema kana kuisa tarisiro yako mune mumwe munhu. Rubatsiro rwako ngarubve kuna Jehovha wenyasha mutsvene wakatendeka. Bachandinotaura kwauri mangwanani ano, rise up. Rise up. Rise up. Ramba kufira ipapo. Ramba kuti zvirambe zvakadaro. Rise up in prayer. Rise up in worship. Rise up in all areas of life. Regera kungogara kuti zvichaitika, asi kuti ndaakuita kuti Mwari vafambe neni. Ropafadzwai, chengetwai, Mwari vakugonesei. Ndaona vaSiria vasimuka. Good news dzawanikwa muupenyu hwako. May the good news overshadow you. May the blessing and the favor of the Lord be upon your life. Varuma vakadzokera muguta vakanoudza hama dzavo the good news. Kuda kuti God used the lepers to bring a change into the city. He can use you. He can use you. Kuti utakure nhau dzakanaka kumhuri yekwako, kudzinza rekwako, munyika yaunogara, mudunhu raunogara. Kana Mwari akashanda these 4 lepers, He can use you to bring good news. May the good news overshadow you. Pachikomo pane nyaya, paruserva papo pane mutara ari kudemba kuti ndakaberekere iwe uri mupenyu. Obvotanga kuti I can't wake up, make things bigger. Vakuru imbo Joshua imbomira. Cheka kuchikomo. Ane ofisi yakapiwa naMwari parent wako. Yekuti akatanga mazwi akanaka zvakanaka zvinoprovoka mulife mako. Iwe unorega mudhara achikuparara kudaro kuti mudhara wangu asina kurongeka. Haana kushandisa mari yake zvakanaka. Even asina kurongeka, he remains your parent. Bible harina kuti kudza baba namai vako rovha rati koma kana iri n'angasiya. Ofisi iyo even vachitoroya ukavaitira chakanaka, pane zvinoprovoka mulife. Kudza baba namai hapana anakoma kana asina kurongeka musiye mudhara yedu. I was not prayerful in power. Jehovah ndo waingoti tsano chingoenda ine kona yapa pano. Adina kuchikuda chini chine kumwara. Nokuti shasha dzatakasiya kubawa dzakafa.
kuti Mwambo waMwari vakatipa kupusa kuti tichengeteke. Kota ikoda kutora unzenza tichirohwa akakurohwa iko kukatisevha. Vakatirohwa vakarwara. Bonzi vakazotora munhu wacho vakaenda naye. Isitakarohwa. Ndakatora munhu wacho. Sina muvhangeri. Bonzi akatora munhu wacho akarohwa basi. Nzenza tinondwirwa kana tisina Jehovha. Saka Mwari vaitete tichaiwe power tirohwe tichengeteke. Taona zuna na kuti Mwari ndangari, tsani kuti Mwari unokutendai makati ndangari. Akapara salamu, ndaita. Tinga wari kwenda ndangari. Apana pati unongedzera kungwara. Ukatarisa kumushika kwakabviwa, ndiye akatanga newe mubvakare. Saka Jesu paakauya sarudza anapita vasina kubata howe. Unoziva here kuti blessing yavo yakatangira pakuti Jesu akauya kurwizi akasvika anapita kusvika mamburi. Musi akavadana kuti vafambe naye. Kudai vakabata kuti musi wacho aisvika vaenda. Kudai kusabata kutendeka kwake kuti mubati wewe. Mwari wakatendeka. Kuti kana wakunamata nekumuka nekumutenda, tarisa kunoshuva. Kune nyadzi. Child inofanirwa kuzomachiwa nekumanifesta to become a son. Ndiri kuti kudii mangwanani ano. There are times yekuti you prayed kuchiti Mwari, I need a breakthrough in a certain area in my financial life. Then God will release an idea into your mind, an idea into your spirit. That idea ndiyo inomachiwa to become the man you are looking for. But that idea kana yadropwa in your spirit, in your heart, inoda a process of carrying, a process yekuita build up until you are mature to become what God has given you. So there are times yekuti Mwari unotipa chino, but unotipa I'll give this statement in a seed dimension or in a seed form. Yekuti pauri kuda chibage chakawanda, Mwari vanokupa mbeu shoma yaunofanirwa kudyara cultivate odi kusvika yamachua chava chibage chakawanda. So there are times yekuti when God wants to release money into your life, He can even send people into your life, and those people are business partners, or those people vane an idea yamunofanirwa kushanda nayo. You can partner with them kusvika wabata what the son or Maria uri kutarisira kuti ubate muupenyu wako. So there are times yekuti wakanamata concerning marriage and God sent somebody into your life asiri iye murume but ari mukadzi. For example, ukatarisa life ya Ruth kuti azosangana naBoaz, process yake yanga iri yekuteera Naomi yaivawo imwe shirikadzi. Kureva kuti Mwari pavari kupa Ruth Boaz vakatanga vamupa Naomi kuti agone kufamba naye kusvika vasvika kuBethlehem. So there are times yekuti chinhu chauri kuda chakauya but hachina kuuya sechinhu chauri kuda. Also was it taura. Upenyu waitengwa ndaitenga wamai vangu. Vari vakenya vanobvira watengera futi. Waida kuzowatengera upenyu waita dzamatenesi. Upenyu waitengwa ndaitenga wamai vangu. Ivo amai vacho vari vapenyu. Zvaamai hauna kutenda. Kozo ndaida kuzotenga iri life. Unochita mafanisi. Mubereki mpenyu aripo unozva uri kuita akangofa so kuti zvavo vane vabereki aripo waite. Mukana uchiripo wokurumbidza Mwari, wokushumira Mwari, take advantage. Rumbidza Mwari, shumira Mwari. Inosvika nguva yekuti hauchakwanisa. Shumba yako yakafira pari. Wakabroka but uri mumunda washe. Are you in the vines? Uri muna Kristu. Nokuti zvikaoma uri muna Kristu, He makes a way. Zvikarema uri muna Jesu, He makes a way. Zvikarema uri wega, pane nyaya. Shumba yakadzvova against him, not them. So chese chinorwa newe. Mwari vane anointing inouya futi pauri nokuti uri mwana waMwari. Shumba kwakutosarudza akazotwa, no mistake yaSatani kuda kunetsa mwana waMwari. Nokuti hatirwi fair tinorwa nezvimwe zvinhu zvinotigara.
pane nyasha dzinouya patiri kana hondo dzacho dzasimuka. Shumba dai yakaziva kuti uyu ane simba rinouya paari, yainodzvoera amai vacho kana baba vacho, but yakaita mistake. Era yakaitwa nemadhimoni ekwenyu ndeyekusiya uchinamata Mwari mupenyu. Wai nokuti pazvichasimuka unofana kuti Jehovha simuka iyo yake yekunofara. Pazvinosimuka unoti Mwari wangu zviratidze. So mapromises aMwari chiziva kuti nyaya iyi inogadzirwa sei, chii chandofanirwa kuita. Shuwa Mwari vavimbisa kuti gore rino mota inodhiraivhika ndichadhiraivha. Saka kulicense hausi kuenda futi, haidhiraivhwe nemutumwa ka. God, you take me far, you take me to nations. Hauna passport ka, unoza pamwe pacho soka paground apa tikasamhanya unoenda far kupi kwenyu. Munana kumba kwevanhu hauite. Oza kudada nekuroja full house hakunyatsoita so, kana wakunyatsogaya mushemushe hazvitaurwe zviye zvinotomakisa. Ndakatora yese kwete ndakatenga ndakatora yese imba yemwe munhu. Oza life inofana kukusvitsa pekuti zvaunodada nazvo uri mufana wana wakura unoziva kuti hazviite. Andinoziva upenyu hwekare munhu aigona kudada kuti ndorara pamubhedha. Mazuva ano zviri obvious ndo paunotofanira kurara, hazvidadisi. Mazuva akauya mafoni aya maselfoni zvaitodadisa kuudza vanhu ndane line. Even handset yapo line risipo unomboibudisa ungobaya also kuti vangofila kuti zvapo inguva yacho. This time kana ukatoburitsa yakadi hatina kana basa nacho. Immaturity. Ndakatotora nedining yacho ndokwandakaisa masofa angu. Arigani chisiye. Usa zvinhu zvinoita kuti aiwa ka. Inguva yes, zviriko yes, but there must come a time, seasons must change. Haifana kuramba iri drought. Kana uchinamata Mwari wa abundance, the rain must fall. Tine nguva yatinotakurwa mumota mumachariots amambo Ahab, but there must come a time yekuti Mwari ndipewo nyasha. Handichada kuramba ndingoti please imboitaiwo nyasha Mwari. Ndanzwa kuti makaitirawo ningi naningi testimony dziripo. Koinini Mwari tarisaiwo nyaya yangu. Ndinosvika kupi ndichipemha nekunyengerera vanhu ndichinamata Mwari anozvigona. Jesu takamupiwa nababa, but akaberekwa naMaria. Man was involved in program of salvation. Munhu wacho ari kunzi panyika paipa vanhu vatadza Mwari anditsitsi nawo vakatsvaga munhu wokushanda naye Mwari. Jesu haana kungoya kuti ndauya munofanirwa kupona ndabva kuna baba. Panototakurwa nhumbu yechakabva kuna baba kusvika chakura choenda pamuchinjikwa. Salvation, man was involved. Anozati mai vaMozisi mazuva avo vakabereka Mozisi kwauraiwa vana ndo vakaruka tswanda basket vakanomisa kurwizi. Aiflota mubasket kwete munyasha. Nyasha dzaimuchengeta ari mubasket, which is human skill. Problem yako basket harirukwe rungoti tine nyasha tichabata mari. Develop skill. Jesu akaenda pamuchinjikwa. Cross is a man-made thing. Chakaenda pamuchinjikwa ndo chakabva kuna baba. Muchinjikwa wakabva kumaraini yevanhu. Takaponeswa pamuchinjikwa. Paunongoti muchinjikwa chinhu chedu. ChaMwari chinosvikogara pachinhu chedu. Iyi krosi idanda harina Jesu haana kutobva naro kudenga. Ndezvepano. Saka Mwari vafunga kuponesa vanhu vakashandawo nezvinhu zvedu. Saka pese paunoda kuropafadzwa denga rirungocheuka kuti pazvinhu zvako haufa. Saka paRed Sea vachibvunza Mozisi kuti unei? Wakaomerwa hamukrose but unei? Ndoda kushanda nezviripo. 2 Kings chapter 4 mukadzi akasiyirwa chikwereti akatonzi nemuprofita kumba kwacho unei? Munhamo iyoyo kunei kumba?
but ndokune dambudziko emudambudziko iroro. Learn to see chirima. Saka Adamu atadzira Mwari akanzi kwawakuenda kuchamera minzwa. The last Adam Jesu paauya ndokubva vatora minzwa yacho vakamisa mumusoro. Saka zvinopa Jesu kuti ati zvapera ari kuti minzwa anoti machallenges ako anga akakonzerwa naAdamu wekutanga ini ndindauya kuzomabvisa, but maitiro avakaita manje Jesu haana kubatiswa minzwa yacho, havana kumubaya nayo, vakagadzira heti. Heti inonzi crown inopfekwa nemadzimambo. Saka pavamisa heti yeminzwa yemadzimambo vari kuti you need a kingdom mindset to deal with the thorns. Saka Mwari achiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa chi? Zivo. Nokuti zivo ndo yaakudhila neminzwa. Munhu akasaziva minzwa inoramba ichitora ushe muupenyu hwake kusvika ane a mindset of the king. Pavari kutoisa heti yeminzwa mumusoro vari kungopa vhangeri kuti chese chicharwa newe unofanirwa kunge wane fungo. Musoro unorepresenta information kana kuti knowledge, kuti unofanirwa kunge wani mufungo weumambo kuti ugone kuita uproot the thorns. Saka Jesu paanoti it is finished ari kuti izvezvi manje nekuda kwekuti wani mufungo weumambo waagona kuhandla mathorns ari kuita rise mulife mako. Saka Mwari obva ati vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Kurudzirana nababa kana uchikwanisa hwako, learn to spoil your own kids. Mwana wako asaitwe surprise nepizza, ngazvijaire kumba kwawo, aregere kutocheterwa kuti atoita pambiri nekuti kuna akatenga chicken. Vana vako ngavajairewo zvakanaka, varegere kujutwa nevakomana avo. Vakomana havasi kuita zvinhu zvikuru stereki kwanasikana vedu, vari kungoendesa kufirimu kumuvhu chaiko. Obva ikoko obva adya huku yatonhumbu. Hakuna zvihombe zviri kuitwa neboys zvokuti ungatoti mwana ukava ukatadzawo kuitira vako vana vanoitirwa. Type inozovaitira haijaidze. I'll repeat this. Adam ukasapota uchiswera naEve uchitsvagirawo mukadzi wako zvekudya, akaonekwa naPastor Snake wanoenda kulati. Mukadzi akati uzouya guta. Why? Because baba vakasapa munhu wavo anopiwa nemumwe anenge akuzvituwo baba. Learn to do good things to your family. Zvichikwanisika hazvo gona kuitira zvakanaka vekwako, especially your own household. Why? Kuti wakaipa regere kutora advantage. Mukadzi mukuru chaanovhunduka chikafu. Kune machinda akaoma moyo zvekuti angatochengetera kutengera wako. Kunyika wakuri dhirama chaiko. Kune machinda ari serious zvokuti anogona kutengera mudzimai wako pizza, iwe hautenge, but kune anogona kusacrifice kuti anotengera wako. But achidaro ane zvaari kutsvaga. Let us learn to do good things to our own family first. Varegere kutorwa advantage nemwe china. The Spirit of the Lord came upon Elijah. Ndokubva aovateka. Enzwa, Mwari ngaakupe nyasha. Vakatanga kusimuka vakatanga, but yako ina Mwari mukati, it must have a difference. Peter aibata hove achitengesa kuti ave nemari. Dei rakadiwa mutero wetemberi akanzi naJesu, enda unobata hove kwete yekutengesa. Ukavhura mukanwa mayo. This time hove dzacho ndo dzaakubhadhara nokuti ndinewe. Uri wega mari waiwanira muvanhu kana wabata hove, but kana uineni hove yacho ndo yatobhaya. Pane minamati atida kuita yekuchallenge odenga kuti Mwari ndosvika kupi, zita renyu ritori pandiri. Vanotozoti tisu tiri kutodeclare nekuprofita kunaya kwemvura zhinji iri kunaya, but kana tiri chipemha kwavari vanotendeuka sei? Vangazive sei kunaka kwenyu kana vacho vamakadana mukazodza dziri nhapwa kuvanhu vasina zodzi? Pane challenging prayer tinofanira kuita nasi. There must be a difference. Enzwa tuhasha nekakubhohekana ikakaka ndokanida kukutrigger nako.
Exodus zvinoreva kuti kubuda, asi munoziva here kuti vanhu vakabuda paExodus chapter 12. Chapter 1 ingori Exodus apa bude munhu munguva yekubuda. Unoti pane zvinofanirwa kuitika. Season yakatokwana, but unongona kuramba uchitambudzika museason yaabundance. Saka Mwari chii chavakaita? Pakangotanga Exodus, Mwari vakatoomesa moyo waFaro. Why? Nokuti kana vanhu vachirarama zviri nani vari nhapwa, vanokanganwa kuti inhapwa. Vakaomeserwa ndopa vanoita pfungwa yekuti asi kwedu kuri nani. Zvinhu zvevanhu zvaukugamuchira zvichita kuti life iite zvinoita kuti ufungidzire kuti ndo zvitongori right. Mwari anogona tombokupa nyasha dzekuti uve nevanhu vanokupa transport, but there must come a time yekuti aiwaka Mwari. The spirit of the Lord must come upon my life. Ndaakukumbirawo nyasha dzenyu dzekuti vanhu vazive. Saka the spirit of the Lord came upon Elijah. Ndokubva amhanya kudarika machariots. Kune grace to overtake. Mwari unenya vakakutangira hazvina basa, but Mwari waunonamata ane nyasha dzekuoverteka. Vakakutangira nekugona kwavo, iwo uchavadarika nekugona kwake. Itori problem. Yeti munhu wese anoda kuguta. Kune attack iri mulife mako, but yaunoswera wakabatirira uchingoti ndizvozvo ndingaite sei ndoupenyu hwacho. Nekuda kwokuti hausi kuziva kuti this time wakaipa haana kukutorera zvinhu akakusiya usina chinhu, akakutorera zvinokosha akakupa zvisina basa. Iwe ndobva wangotiwo ndizvozvo. Why? Nokuti ukabirwa mwana, wopiwa mwana, unogona kufungidzira kuti hausati wabirwa. Izvezvi kune munhu ane mota yaanotopa testi munhu achitenda Mwari, Satani achitofara nokuti anotoziva kuti haisiriyo mota yacho, but iwe chawakangodai mota chete. John chapter 4, Jesu paakataura nemukadzi patsime akamuti enda unoshedza murume wako. Go and call your husband. Ndokubva ati handina. Zvikanzi wataura chokwadi kuti hauna, nokuti wauyi naye haasi wako. Mazwa aimboniconfusa. Munhu ane murume anoudza Jesu kuti handina, Jesu obva ati chokwadi hauna nokuti une wauyi naye. Zvinoita kunge uri pamurume uchitoita prayer request kutsvaga murume. Aizve iyo munhu asiya murume kumba anoudza Jesu kuti handina, Jesu ototi ndochokwadi manje. Saka zvinoita kuti chakatorwa ihusband chikapakasiwa amen. Deda hakuna kunomutsaona uri kugara nawo. Saka the devil zvaanoita haarwise marriage iyo zvekuti anotora murume, anorwisa marriage zvekuti anongobvisa rudo okusira munhu waunonetsana naye every day. And ichitonzi marriage, murume hatorwe, panongotorwa rudo. Zasaini chine dzimwe nguva unoona tonzwa mukadzi achitotaura kuti murume wangu munhu waanodanana naye. Handi ndewako iri murume uti asi ane munhu waanotodanana naye ndotomuziva. Saka unotoziva kuti hamudanane, but murume wako anodanana nemumwe munhu. Saka chakaitika ndechekuti the devil haana kutora murume, akangotora rudo. Saka ipapo kuti uzive kuti wakabirwa, unongochingoti as long dead varipo. Akakutorera hembe hakusiya usina kupfeka, unenge wakapfeka, but gore rinopera pasina munhu ambokutende wakachena. Hauchene, unopfeka chete. Zvodombozvitarisa so kuti tiso tikurehwa tiri kupfeka zvedu, but hey, unotorerwa mwana, wopiwa mwana. Chabvutwa pauri unacho as a picture, but hauna chiri chipenyu. Pane kubirwa kwemhando yakadaro zvekuti unotoda vanhu vanokuudza kuti wakatobirwa iwe.
pane paunogamuchira imwe life yekuti unopiwa platform kuchina so ngatichengetedzei dzimba idzi. Usarega murume wako anongoenda because haona kurongeka. Kune vakarongeka vari kusiyiwa nekuda kumweya china. Don't judge people kana wako ari pamba. Ndakazodiscover kuti vamwe varume vasiri kunze vakasiri kuenda kunzewo havana zvokuendesa kunze kunodhura. Kunobhadharirwa vanhu rent kunzewo kwasamuzvizive. Akakuti kunze kunodiwa munhu ndiani? Hakudiwe munhu, kunodiwa zvikwanisiro zvine munhu. Asi kana ngatinamatirei dzimba idzi, vamwe mainhingi murume wakaenda, isu ngati weda aripo, my husband munhu anozvibata, akatobatwawo nesituation. Kunze uko kunodhura. Handizive varume vandiri kutsika manje ava. Emazuva ano vanoti boy here varume, boy here akumana. Original plan yaMwari ukaiziva, Satani haakunyepere kuti it's okay, it's not okay. It's not okay. Otherwise, this is right, guys. Mwari wanonamata akakuwanira nyasha. But paakuda kuita a research in the word, ochaka kuti shuwa Mwari Jesu kwakuenda pamuchinji kwako akufa kuti ndirarame ka life kakadaya. Onzaiwa munhu wese akabva neikoko, bandichiri ikoko kandada kubvawo. Pane kwekutangira, but kufira kwekutangira iera wakabatirwa progress ukasiwa nekugutsikana pachinhu chawaifanira kunge wakabva kare. Pane kunoda kubviwa, but kunotoda nharo. Kumwe kugutsikana weitora ataki. Amene akakuudza iwe kuti it's okay ufunge. Varume ndo zvaari, but wangu anyanyaka. Uzapane pakuti unotrainwa kugamuchira maproblems so. Iye wake hadaro, but akanzwa nyaya yako, counseling yake ndekuti varume ndo zvavari. Utarise wako manje. Iwe unofunga kuti vanhu vari kurohwa. Vamwe havasi vari kunyatsodiwa. Ukaenda kwavari vanongokuti varume havati vasikana kunodiwa munhu. Ndo zvavari. Anozati vanhu vanonyeperana. Avasatomudza munhu uchimuti sanitsvagirawo basa, obva kuti shamwari kungoshanda hangu hapabhadhari. Saka uri kuitei ipa pasingabhadhari? Hapana mari asikana. Pawane 10 years ipa pasina mari apo. Ronga kandishayewo ndiri ipapo ka. Kubatsira Peter akambofunga kubatsira Jesu. Akati aiwa Ishe hazviite kuti murovererwe tiripo tinomira nemi. Jesu ndokubva ati kuna Peter, get behind me Satan. Ko anoita Satan sei achida kudefenda kubatsira mukuru wake. Yeti paanoda kuzokiswa panouya Judas achida kukisa Jesu, anoti my friend, ita zvawainga nekukasika. How can you call a betrayer friend, then one trying to defend you, the devil? Kureva kuti ari kuti by revelation ari kufaita zvandakainga ndo enemy, but ari kubatsira zvandakainga kuti zviite ndo shamwari. Saka uchaona kuti pamwe pacho church yakagamuchira Peter as the devil, ikaignore Judas as the plan of God. Jesu ari kuinterpreta kuti chinonzi shamwari munhu anomira newe padestiny yezvawakainga. Chinonzi enemy kudiwa nemunhu kuti usaite zvaunofanirwa kunge uchiita. You know, vanhu vakapfuura nekumba kwaHerodhi vakati tiri kutsvaka mambo aberekwa. Herodhi akati kana mamuwana munouya muchindiudza. The same people, Matthew chapter 2, havana kudzoka nekwaHerodhi. They were warned in a vision kuti musadzoke nekwaHerodhi. He is after killing the child. But Herodhi haana kuti mukamuona mundiudze ndoda kumuuraya. Akati mukamuona muuye muchindiudza neniwo ndoda kumunamata. But Mwari vakainterpreta message yekunzi kumunamata is killing. Saka church ikashewa chinonzi revelation inoita zvainoda ichitadza kuita zvinodiwa naMwari. Nokuti zvatinoda dzimwe nguva zvichifungidzirwa kuti Mwari ndo zvaanoda hazvisirizvo. But zvinenge zvakanaka, but zvisina kumunaki.
are different. May you carry a different grace. They will fight many people, but when they come against your life, may you carry a different grace. That even the enemy will testify on your behalf. May the witches testify on your behalf. They will tell other people, we bewitched a lot of people, but when it comes to this girl, when it comes to this boy, this one is a special grace. I receive. Sure. So Pharaoh went on to have a meeting. They will gather, they will discuss. But one thing I know, the power of the prophetic word will prevail. So the midwives, naturally, there are people professionally, they are trained to help when you are about to deliver. That's their profession. But spiritually, they were instructed to kill. That's the dangerous part of things in life, when you don't have the prophetic understanding. But some people whom you trust and love, they've been instructed spiritually to fight against you, but they've trained professionally to be close to you. The midwives are people who are well trained to help, but spiritually they were now told to go and kill. They are supposed to help. Professionally, naturally, that's their training. So sometimes if you walk carnally, naturally, without a prophetic understanding, you welcome your problems because your problems are trained. They've been instructed to come to you in a professional way, so that you sometimes you accommodate your problems thinking that they are there for you. But if you lack a spiritual insight, thank God for the prophet. Amen. You will prophesy, you'll be shocked. Some people, your problems are coming from those whom you have accommodated in your life. Come on now. Why? Because they came as friends, they came as business partners, they came as people who are good to you, but spiritually they carry an insight so that they'll destroy whatever you give birth to. Remember, Moses' family were the first family to be given salary, money. His mother was paid for breastfeeding Moses. You know that? Slaves are not given salaries. But Moses began to deliver his own family financially. Amen. In Egypt. May God give you the grace. May you deliver your family. May you deliver your family. May God use you to deliver your family. I prophesy a financial door over your life. Finances must locate you. Be a breadwinner. Be a special person in your family. I receive. Woo! Imagine being paid for doing your right by breastfeeding your own child. They were still in Egypt, but the mother was on payroll. They began to handle money in Egypt. No matter how tough the economy is, may you carry special grace. Jesu waiziva kuti Lazaro anofanirwa kumuka. Sapa akauya akangoti baba ndinoziva kuti munondinzwa. Ndokubva ati Lazarus come out. Dai ndiri ndakapiwa mukana kunamata pagwara Lazaro dai so ndichiri muprayer. Ndichideclare baba. Akaita a simple prayer inobekwa neunderstanding. Zvinoita easy when you have the understanding. Ndaiti kureba kwemunamato nemadeclarations nekudai nekuzowemesa kudai kuti zviite. Ma results akavigwa mu knowledge more than mu strength. So chero dzimwe nguva unotsanyira nyaya isingatsanyirwe nokuti auzive une shungu. It's good to pray and fast, but kune ma situations ekuti mbobvisa shungu uise ruzivo. Andirambe ndakarudzwa kuti muri baba wangu unoona uramba wakadaro because une zvimwe zvausingazive zviri muna baba wako nezvavakaisa mauri. Church yakatrainwa shungu more than knowledge. So chero munhu ana Bible but anoita ma days akawanda achideclare zvinhu. Ava value knowledge vanoda shungu. Ndakanamata 8 hours. Kuti mu 8 hours makabudei bandorova prayer ndorova. Andisi kuti ma hours akaipa but haasi ari kunyanya rodarika ma results. Ndongona kupinda mu dry baba kana 6 days andisi kuramba dry yakanaka koma results aufa. But ninge tiri ku value effort more than results. Sandopa unoshamisika kuti vara kuziva
avaiti mazuva auri kuita vanoita mari dzavo dzekuti unofunza kuti pamwe Mwari hakude. Mozisi paakanzi naMwari bvisa shangu dzako nokuti nzvimbo yauri itsvene, haana kubvisa kuti auye panzvimbo tsvene. He was already there. Problem ndeyekuti ane insulator inoresista connection nezvinhu zviri spiritual. Bvisa shangu dzako nzvimbo yauri, kuda kuti unogona kupfeka a poor character muenvironment inochinja life to an extent yekuti denga rinotokunzwira tsitsi kwakatosvika kudhara ndopane nyasha dzacho, but problem wakapfeka nyembe dzekubasa kwako muenvironment inoti Mwari arumbidzwe. Kusamaria wakaingei, mumarriage wakaingei, unoinvesta simba rako nezvimwe zvese muzvinhu zviri mumba imomo, wosiya chimudhara chemumba imomo. Kumarriage wakaingei, wakainga mudhara ari pasaidi pako, handine mapoto angu, handine makapu angu, handine loni yangu. Unofanira kutoita kuinvesta kwako chawakainga chine nyaya. Zvimwe zvinhu zvauinazvo, but level yeknowledge yako wafundzira kuti hazviko. Kusamaria ndoko kwamunopora, but mogara muchienda kwa hamupori makaita sei? Tinoenda searmy commander. Kana wauya kuchechi uya in 2 dimensions. Uri kuuya kuzodeclare nekurwa nemweya yetsvina, wozogara pasi, shoko raMwari rokurwisa kuti rikurwire, rokushandura, wosangana neblessing iri muna Mwari wako. You can be in the right place for a wrong reason, right relationship for a wrong reason. Data rapera, gasi rapera, data rapera, gasi rapera. Kurudo unichiita hauna rudo iwe, wakoya wakashota. Munhu ada kudana newe utsvaga munhu anobhadhara zvinhu zvako. Mareasons ako anoita kuti ushayiwe zvinhu. Munhu aitokuda but hauchadika ka. Hauna rudo nemabills chete. Hauna I miss you, igasi rapera. So chono kwamuti haya anobvunza kuti indava. Anoziva kuti hamudanani. Vanhu vari kunetseka kuti mabattles angu they are too much. Kufunda handina, kungwara handina, but zvinorwa neni zvacho zvakawanda. Chikonzero ndechekuti hausi kurwiswa zvauri, uri kurwiswa zvaunofanirwa kuva. Vana veIsraeri pavakabuda muIjipti vachienda kuKenani, fight haina kutanga pavakanosvika Kenani, yakatanga paRefidim mudesert. Chinangwa hachisi chekunotora desert, ndechekunotora promised land. But why the battle inostarta muplace yavasiri kutora? Kuda kuti hamurwiswe nokuti masvika, munorwiswa nokuti maakuenda. Mabattles atinosangana nawo muupenyu, kune mamwe ekuti unoshama kuti sei zvichidaro. Stage yauri haufanirwi kunge uchirwa dzimwe hondo dzakanyanyisa. Gamba ndiwo wakatadza kuona munyika yemweya. Hausi kurwiswa zvauri izvezvi, une zvauchava mune ramangwana. Kune vanhu vanobva newe kure wokusiya pakotatu. Vanhu kwese makaenda pakuzorora ndo pari kuti ndakumbofunga. Saungosingafunge pesa apa. Makomana ete mushe. Pesa apa usikufunga. Chidana nemunhu muchienda out muchidi yekurorana ndada. Wada kufunga. Vunza vanorudzana murudo machitanga kuonana. Change nini newe munhu amone matambudziko. Svika rufu rwati pesanisa apa mapesana resumora usirufu here. Madrama anoitwa pakuchatai. Maskits kaya. Munhu amone matambudziko, simora usinamu. Kana zvakuita zvakanaka, dai Mwari atibatsira. Muriregere kudemba kuti dai baba vasina kugarika, dai vasina kupromotwa. Amai varegere kudemba dai pasina kutengwa mota apa panapa. Bozi uchifamba netsoka ungatakura vasikana unga wabereki.
baba kana zvekutakurisa zvapo padanyasha zhinji vachimisa zvauzo iwo ramba wakadai anenge atoo Mwari. andabasa nawo makudai dai Mwari atibatsira. The ability to manage need Mwari vaiona kuropafadza vari kutoda, but vari kutyira kukuluza uye vari kutyira kuti unoluza family, ende vari kutyira kuti unogona kutofa kana kurwara. Ne breakthrough ichakunzira breakdown. Pakuda vanoziva kuti handini ndinorarama seKristu. Toda tinamate. There are people wekuti ukatarisa nhasi havana chirevo muupenyu hwako. You can look down on them. But I've come to warn you with this teaching. Learn to value people. Zvisina basa today, zvine basa tomorrow. Vasina basa muupenyu hwako nhasi, vane basa muupenyu hwako mangwana. Mwari unoita izvozvo so that we remain humble. Acts chapter 3. Murume akasumudzwa pa beautiful gate. Haana kusumudzwa kumba, akasumudzwa pa gate. Kuna pane ka distance kakatakurwa nevanhu vasina anointing but vane love. Vanoita sekunge vari useless muupenyu hwomurume uyu, but vari useful. Kuti vagone kumukavha a distance asvike pane chimwe chinhano. So to me they resemble old rags or worn out clothes. But vane a role to play. Kuti murume uyu azonamatirwa, receive power, asimuke. Pane vasiri that powerful. But vari kuplay a role. Kuti aende pa right platform yekuti asangane ne blessing nemunana wake.